Andi kuthondi ngisi. Unzikoza ndikutaurisa. Tenda kuthondi totsokutsana. Nemkwama wangu andisikukunyepera. Murume nenaye. Iwewe katana nemuri yako iwe. Ida uchengete. Inini noanda kuti ndipe $25 ndidauka pamusoro kana $30. Yona $100 munoita sei? Rosenza. Aiwa, unoita sei usina? Uri paiza hapo yena sina. Uzo ropa kupera kumwezi ndadapi. Kupera kumwezi nasa uri kopera kumwezi ndo chichwesa every. Ayona uri kumwezi ndo ndopera. ndo chichwe every week. Saka ndofana ngoba kuti ndithi yangu. Saka nini mkoma ngiyafundilana. Agara unotsvaga yako. Waiziya. Asinoza ndiye wangu. Uri kunzwa zvandikuta upa kupera kumwezi. wako iwe utokaita wangu unopesera dini wabhokoza ndifenda karara rimwe wozi tikabva kwatabvewo wangu chikawa pamwe nanchimwe ngombe ndikasvika inini ndikagara pasofa ndichapinda mbedhu aufa wanzimudza pasofa ipa bhosi ndaloka ndenda loka waiziya uchamuka makuseni inini ndenda kutotaurira zitauro tsvena mumupakati kaiti izvozvo wazvizva zvandiri kutaurira language yacho iwe uchabuda uchaira mangwana kuchava futi mumwe wobva afunza kuti ayaasikondoita waiziya ndichamuitira futi izvozvo kana kuti ini ndosvika nayo mukomo wangu takurova mari yako mandosvitama yesi ndaroda tokukokota tobva ndati hatikuenda bho isusu patosvika inini mune mubhedha wemwana wangu newedu uyu anosvikovhura bhedha mombe kana kuti inini mira ndikutaurire kana kuti inini ndinogona kutanga nopinda magumbezi uyu anosvikonotera ovha nopinda magumbezi padouble bed powa pasara single bed yemwana iwovhosara ukamira iwa kuzoziva bdzeri maunge uchandibvuza ndenda kupinzisa nokuti ndadya mari yako waramba wakatsona wagara wakanditsona ini ndakuti handandadza kukudhama but ndikuziva kuti ndikasvika mumba ndichakudhama ndikuziva ndikutaurira ndokudhamira mumba zvausingazivi iwe uchasvika bhositatima kana madrugs kana machii inini nawe ucharira pambedha wana ukwanewo pambedha 3 ndichakutimirara apa iwe pambedha yemwana wangu haako ari kumba kwambuya yake iwewe tiri kudhakwa tiri kuti mumba futi mukoma nemunin'ina hapana pauchanditasiki uri mudzeni mangu uchatorara pambedha yemwana wangu mangwana makuseni ndongana sisokero kunotanga utsvaira yati ndoti ndipajuti ndoti budai muende unobuda mabunenge musiri wanzwa azviite iwe ndofanira kutoti wokuda kutondimakisa nemunin'ina wangu nemukoma wangu ndobva ndapadzeni pangu nana kutoti kwataurisa manzvadzi yangu ikakunzwaka mahori panapa ende anobva ati hei inobva wabuda zveshuwa wanzwa unobva wabuda ndifere kabvisa life mangu but nokurova neapa wanzwa uri kuzova ndiutauri ya uri kuzwa zvandizataurira vaonese kuti hatibvise bhurukwa iwe bhurukwa rinodhura ka sangosaiza kuti jega nekuti unasawana 150 aona special sini ada kuenda yelobhondakuita mari kobhurukwa mazuva undotadza kuchitona mari yako ndokutorera mari yako but aunditasve ndakutorera mari yako ndichatanga kutanga seke buda mudzeni mangu anditsara sini rangu ndakutona kumhangarira mapurisa uri kudhira foshini unoita mari sikubvunza iwe Victoria Secret unoita mari iwe handipfeke bhurugwa rembero handipfeke bhurugwa rembero And I'm just stealing a ring. And I'm just stealing a ring for that bamboo. But you got Victoria's Secret. You want to take a brook around. Nebrook around. And you want to have a girl. What's in Mire. Brande brook was a movie. Get it. Mire go to go good. That's the double size. Pane wamwana tone kumeso wakundwa negaro rangu tsvuka. Wanada face unoda sendi pepa nejiki. Mad Minox. Pane mukadzi wokuti anoti ini ati nyengwe muraiti. Sei unyarei. Enda garo racho. Akwanisa kusumudza hapo kudai. Ine chirarukwa majuice. Wazvinzwa? Hapwa. Hakwanise kurana mubhedha wacho hauna shita, hauna kana shii. Uzva zvandikutaurira. Kunetsa nemi, ndikunetsa nemi ndipasi.
muzatotitera nepakunezerera zvokuti hapukazoreva nebasa zvine basa iwo ungatasve munhu akunohapwa watoprogramini wototenga chinonzi chichinotasva sini chete rikunwa fishi rinogeza nebhumu sina rigezwa nebhumu kunzwa zvandiri kutaurira tatakutakura language zvacho language yacho pazvinhu zvese kunzwa zvandiri zvatachitaura nachivanapa kuti sini bhurugwa aribviswa zvekumhanya uri kunzwa bhuku aribviswa zvekumhanya zvechitsvaga ndokubhilivhisa zvekuti wega unotsanda bata special yangu wakomana iyi ndo inonzi saka imi muri kubhilivhisa vanhu irini izvezvi ndenge ne10 vanhu ari kunichemera so masivi yarumwa vamwe 10 vanotochema vari padhendo vana tisumukaita sofa kupinda mudheni mangu dhora tasha sofa dhora tona tv madzuro dhora haungotasvaangu anotaura kuti madhora egege madhora handisi kureva kuti sini rangu idhora kana ndichitaura kuti ndikupinda pamangu pavanoda kuona bhora paipai pataitenga maplasma chisezangu ari kupiwa vana netumagumbo twakadaiso iwe vanhu visire dhora nekuti uri hama yangu ndikutaura vamwe vanhu vasiri kuziva vanoziva kapenga vachigara muhanirumu vanenge vane gubezehani kamhata kemba kakadaiso nekamhata kemubhedha kakadaiso kunyatsonzwa kari kamhata kemunhu zvechiwa zvokuti ukarepa vanokurubuka unokurubuka kati pandi kuramba mani usati vaenda kubhawo okeswa nemukomana omuwa kutaura kuti ndokuti akutengera biya wakumenesa umba kwako wakumutachirara papeti chimana ndikuonese manje unotashira biya inini first of all nyarara isusu zvatinoda kutaura mubhawa one thing takada titengere hwawa nemunhu tikupenya tine hwawa hwedu iwe ukaofa hautadzi kutenga zvandiri kumwanziti iwewe kafungoti wakutondikaukuretera pahwawa wako watenga weti inenge iri weti waiwanzwa wobva wazonditi kana kuti kopaipa ende kuti handiyekuyobira ndobva ndapinda mumba ndoti iwo ndipe mari yangu yatataurira nemari iko wokuzhetinera nditi pakusiwo taura uchitiraramba zvakuda zvekuti tichidai tipe 50 hanzina une mari une 30 mira ndipe kunotange ndaona kuti hadzadzi yangu iri kuti chii ndikapinda mugedhi medu yovho wakanditeera wondisiye wozonotya kuti zvinonzi chii zvatoperera ipapo ungetestdrive yokudowntown handi nezirunakatangura vamwe sista handitonogara panavo vati une chenji yewa here vatenda kuinjerwa chiyasvika ndekusendera inini yakuritawayo kunzokati zvo makidho musuya uya ndakwira taxi musana ndikakutengewa ndaiti taura zvamukuda musuya ndakwira taxi kunzwa ndopa ndasvika padheni ndabudisa franklin ndikati $5 yako zvonzakoma ambuya chenji ndewana kupi ukunzwa franklin ndikazoda ndiite sei zvandaandetotsvaga ndiyatotsvaga kupa padzazvinwa 4 tikati ngadzokeri pagaraji zvikanzi hapana zvikanzi ambuya ndakutira sitai munondisendera mangwana matsemba ekokeshini yamaita basa baba akaya kuswera mangwana akubvunza inini hachadiziya kuona zvazvane musikana akaenda kudowntown here satadhi pamba penya pakadai kadai kanzi mukwasha musadhiri panapa pana mahuritori mapostori mukanzwika mushara shokero mubuda muchimhanya but vakatisvitsa uri kunyatsonzwa zvamuitaura uri kwaarikisese makidho vatauriye iwe chimana ndikutaurira makidho wakanditi chii iwe anga ndichimbada chake ndine chimbada changu musuyayo taimwa ngoma zvekuita sei ndichikutengera madhirisi waona chidangu sekuwai dzangu nodzi born every day ndati unoziva pane mumwe munhu soka wokuti iye akagara pasi akanyatsa kugaya akakutarisa nyazonoti apa ndikwani but ada kuzvikwanisa isu ndo vanhu vatodeva tinokusebedza padhuze nonene nobhaona ndati hai teti vangu haunobudisa gaona raisori bharani ndizvitirei kwezvo isu hatiri kubviswa bhurugwa isu siteshira kutora ngoro indiononda kokota naizoti iweweka uchanakirwa nazvanyadza muchatanga kutamba
Nchatanga kutamba zvanyadza achanobata maoko achanobata kamaoko emudhara inenge yakanzwa iyi. Mudhara tonyatsobata indi kuto mudhara ndikutoita sei ndikutopedzera pakutodaro ndikatona zvakageina ndakutobuda ndakutoridza mbiridzo uyo akutoti anomira zvinge 5 minutes apa moti inenge yapreswa kuti hari yangobirira kupinda kwake chiita akutoziva kuti zvinhu zvaita takutoenda kana kuti iwewo chazviita bhosi wopinda mubhawa totaura tese kuti tengera madrinks une foni inenge yamadhini okusiyana ine S4 S5 S ndakagara kane mukoma wangu nemunhu wangu wani wede anongosumuka ongoita 10 minutes ashayika isu sitabvira kuti achiwirana mubhawa isu bhawa ma7 apa takuma 1 tibvira kuti ari kutitengerana madrinks ndakuti ndipokasofoni yako ndimbofonera akasistem andichavaona andichazichiitika but kuona chi mira ndifanire panze kapa hapana chi noizika waiziya unondinyima here unondipa yatokonda uchandoona ndatosati mangwana ndinoda maesoti3 handitame nemunhu ane mbudzi chakuigira jito mangwana ubatwe ndati chakuigira jito mangwana iwe ubatwe kana iPhone 6 iPhone 5 ubatwe aubatwe tine vanhu vedu unzwa technology tine magetsi unzwa energy isinanocalculator isim salad mbatya dzinondifita unzwa ndaurambobvunza pasangana nentombi kesha daipa mungandidezvo topi ndo watozi kudai because himbi yasangana nauyu anonzi Makito anoziva zvibandiri chese Makito hapana kanofa kanitengera pia because anotoziva kutoti hapana vapfana vese mira kana namadhinox kana madhara ndikapinda mubhawa mufema kanitengera pia because ndinomutoziva zvinhu zvacho but iwo topi unonditengera pia unenge wapfeka t-shirt yepepo netrausi white ndikakubata ndikatamba newe ndikakudai ovha wataita vanhu vari mubhawa ovha wati bullets angu ndariwana unyatsaaa ndichatamba newende ndichatamba ende uchadhapa kona anonzi mapiritsi ebhuru aya handi kumwawawa iwe imbondipandakwara nedremauthini handimwewawa imbondipaako 5 imomo ndobva ndakugadzikira toraajaivi uchapesera wakuti ngatimbogari pasi mbishana otoatati togara papi takona isina vanhu sadataona tiche wakwara iwo zvanyadzada kutongotora taxi because munhu yakwara anogara kupiko azoti chiko paipai ndobva ndatotoranoda kuti ande unogara ini wagara ipapo utore 2 seconds zvini wadai so ndovadadai ndoda kupedzira zvanyadza anenge pandova muti tsvaga taxi anenge aenda kare ini ndozongopinda ndichitaura kuti chi big things agwana let's go big things agwana yeah let's go takunoenda downtown manje takunobata mambada takunotuka mahure anenge akapfeka sanda anenge akapfeka sanda kutonhora takunotuka mahure kuti iwe kutseka kana handiri kumauso edhora ibva nesandaki yako ipapo ukamwana msura musikana wewe wandikatuka ndikati iwe uya kuno ukatashira baba haunogeza sini rako riri kunhuwa kuno kutasha hwawa wangu unoita $2 wokudya lolipopo e100 inotenga 20 malolipopo hwawa wangu kutasha hwawa wangu yokumamisa ibva panapa abva ngokuti asore mukoma wangu asi mukoma wako wakatochembera kupfuura kubva panapa shapa mabheseni madhirasi akabukwa akatorezwa ndangotenga tuma kosi cheteka gore rese zviyatirakaokasei taundi vanhu vatimaka waiziya tongotora motikari yedu onenhingiri akangomatuma pia one friday but ziso rakupanaautsketi kune madie kaka iwo kanyona ndakagara panhingiri pasteering ndakapfeka magirasi zvandikaita ndakanyatsa kugeza ndakachena unoti unofotoona chi mene salad asina basa kana nemasiyini ndichanokumirira iwo uri kuchiti salad uri mutsoka kai
Ukuita sei? Uri mutsoka kunzwa chaipedyo nechichi ukuita sei? Hapana. Ava ndikurida. Indafamba netsoka uyu ndiye anowanzotsewa nezvikuzvidini nakanyarara nendokeri pavanchi. Asikari pamene madziri. Pamene madziri mune muri 200. Isusu ya always two. Panini ndio pana uyu. Parara uri kuchaji yao. Madziri. Chese ati. Mukaro cash. Chese hapana. Wala para uyu. Hapana chero akamhanyana yandi chikota chano nditinyana. Ukunzwa? Ndichana kutaura kuti aiwa washamwana. Iwo uri kuona kuti chi. Motikari yako ike. Ngatimbopake pana. Rudo akamboda tiparadzanisa kanyika shaya munhu yendo kubhura. Asha ukona. Keke wakaziya mati minoxi. Kekuonda keke kaukavenga kana butamba nako uya ari botswa. Asika kuwana nibake. Keke lokota force. Amboda tiparadzanisa ka. Batona rudo angane mhepo. Ukona mhepo yadengere. Batikayikangisa ka. Ukona yeke. Wapedza kana zvizvanda kutaura watopedza. Mbona saka bachimbava chinyamba nokangisa. Kati yana best friend yangu. Ava nonyingwa brain neikakwanzwa. Inebana kuziburita totwa here. Vatasava inini wangu ari kundibhilivhisa kuti ange madzirichi ane gaure sitereki zvinhu zvekufamba ari kuyanika vhiti isusu kedu kakakasati kaitaka paipai ndikunakirwa kada kugariswa mukaa but ndakona enda kuitiswa handiite avo manchester hanzi ndingatano kuda ndiyataiwa ini manchester masingi tikatamba zve1 week fanana kuti aiwa uyu asi wangu uyu ndewesini kanizokere kune hama yangu aishamwari yangu hama yangu oza ndabata foni hama yangu ikadzoka kubotswana yatangidza zvezvedu saka kaikaita kukangisa mazhizi urikuona chichi chinonetsa nchekuti papese pataifamba narudo tasingaroengoro ozi aida usviro nekuti anenge achiitisa zvinosunga gauro ivoro waupinde mumota wabva kunoitwa nevanhu 7 zvinosunga gauro ndazoziya myatu wanzwa zvinosunga gauro kabva kuboda wakecha huri varane huri mavhiri anopunja abva varane anopunja inini ndakutsorete kwadi avaright uri kunzwa vasikana ava avadi zvesvi uri kunzwa gava inini chero kandidzodha ndekubvayo une zvesakaita sendinoutareseti ukunzwa ukaramba wakandipesa kana mari yekuuona zvauri kunzwa here ndotanga ndakuti ndikuda mari yacho ndotanga ndakuti zara ndotanga ndakuti ndikuda mari yacho ndisati ndakwira taxi because pamwe hakunoda kundichuta munhu achanobhiliva because awada special achanondipa 30 kana 40 50 iyoyo ndichaisa mhomwe taxi driver ndichanomuroesa mota wese andipinde nepadhiripa ndinoenda na 50 ndonojamba ndikusende zvapera uyu kana chinzi asara chita yake akutondifonera kuti ndapakati ndatopinda futi mutekedeke bosmeskoka takutonotoka futi imweskoka takutoenda zvinhu zvino hatibhege no bhegi mudhara rongosekerera ndipodhera ndikowa unozwa nyaya yekutorwa vanhu gauro unozwa nyaya yavanhu yekutorwa gauro inini chero munhu akandibata zvinengei chero akabata papi inotaura chokwadi namengo akafa 15 May last year handachandonzwei unotondinyaudza unenge yotokudzinga mberomo wozokutaurira kupindura pamashoko enyamutaura hatina munozwa inini ndokonongofadzwa kuti ndowana maruva zvaanoita nesingazivi ndaapurocha izvozvo ndikangokuona inobva kuti aona zvasiyana nekuita bonyore aite ndakukuoneka zviri bho zvirimo kwandiri zvinondifadza
aiwa zvabhokwa muri mimenyu sachika kwauri zvaboka vachimwana chikuonesa manje iwo handikurambe kana vaturi kundii ndichakubvunza kuti uda ndipa gauro mari aiwa titaurirana nenyika saenda kumba ndinokudza kuti inini ndiri muyantangira cheka mujeni kuti munana wobhoge padzeni pangu zvedzunguka iwo approach yangu ndiminimandibvumira ndakutenda tasvika pageti iwo ndichati mira ndichange ndaona kuti mujeni munani uyu achamhanya kana kuti amhera anenge atanga kana takuaizvotatirisitogatitu ndikuudza zvatotaura aiwa tasangana titu nongosvika ndonoka dhoo hanzvadzi yangu yodivhurira dhoo ikandivhurira dhoo ndo handarara iwo uchawo chinoka pamwe kana wadhiriwa nekumira uchida uchita mabhanditi mabhanditi anoya chinoka dhooobva adairwa nemurume obvanzi jani obvati pana sista vakwira testa obvati uri kudzichiiko iwe ukunzwa obvanzi iwe kwana pana pati zvopenga ukaramamira padhopa kuti buda nemubhata inenge hanzvadzi yangu iri kutaura manje inderabhleya aiwa imimi sister muriona kwamuri kuenda muri kumhanya muri kuenda kumberi inini mubvunzo wangu wakanangana nekuti tauririra titu uyu araubvunza bvunzo uda kubvunza atadzadaira kuti aiwa ani wewe kufanira kuti mukomana wako pemamini anouya achitase uya ati haachanzwa As long as a man, you have to be responsible. iwewe ndikakuda wambotaura iwo wasikana wati iwo tiri mbavha handisi wangwe kana wataaaatonda remashizha acho inini kutoti ndite izvozvo suicide handikuita kana ndikuitira kuti ndichengete mwana wangu nekuti haana baba inini handina mwana saka ndikasatodaro hapana iwe ndowasister ndosaka ndazombotaura ndikati mamba ingonaka ngewamai iwewo chero ndakusiya mota uchadhini manchanorara ukasangana neni mangwana ndokudza kuti shamwari mahwani anga ari pamba paipai ndakatozodemba hangu kuti dai tikaziya tikaenda kana kuloji nekuti hei vavireita nzvadzi yangu nambuya vangu ipapa hapana kana ambuya pamba ivava veivava ndakachina nokuda sei sora hako shamwari iwe mwana onayo baba wako aripo ari kubhadhara kubhadhara mwana wechikoro vanobhadhara iwewe kana wandida mina ndikuonese wewe ukana wandida usikade mwana wangu ibvamira